Mother bamamai Jeremiah vaenda kukoti mushure mekubatwa chibharo. Nyaya yavo yanga iri mukati nhasi, asi vakomana havasi kuratidza remorse. Vanga vachiita masaini vachitaridza mai Jeremiah kuti tinogona kungokupfuudza, masaini anoratidza kuchekwa kwehuro. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Hazvina kufadza mama socialites angaendako kunovasapota. Vatoona kuti musikana anogona kutozongochinja pastand paya akutya kutaura chaizvo zviri kuitika, since aiziva akaudzwa kuti vakomana ava vane power yemusangano vakutotyirawo hwavo upenyu. Maiji Limba has also weighed in on that. Vakati zvaitika mukati umu zvangotisiya tiri kana, asi jaji since navo vazvionawo, we expect justice to be served. Zvinorema, zvinongorwadza so kungonzwa zvinhu zvakadaro kuti uone kuti mumwe munhukadzi aitwa zvinhu zvakadaro asi zvisiri maari asingazvide. Ndokuti munhu ari kumuita izvi hatizivi kuti ane chirwere, haana chirwere kana chichi whatever. And tinoda kunzwa urombo kune vanhu vanenge vachitaura zvinhu zvisati zvapasiswa. Isusu takangomirira ungoti munhukadzi hafanirwi kunge achipinda muabuse. Isusu tiripo kuti ndoya patiri mukati mudare umo taona vakomana vasungwavo vanove vari kunzi vakarepa mai Jeremiah vanga vachitopa mathreats vachiita masaini emedha. Isi tinongoziva kuti kana dai zvikamira zvakadaro achipa mathreats ake habatsire nekuti jaji anenge aripo achiona umbowo huripo, zvese zviripo hazvikundwe nenhema nokuti iwo azopa threat yekuti tichakuuraya. Vakomana vari kutoratidza kuti havana chavanotya uye vari kuita masaini ekuti wazvitaurirei tichakupedzera, ende vane hope yekuti vachabuda panze. Kana vabuda panze vagopedza upenyu hwamai Jeremiah. Chii chakadaro chinenge ngozi guys? Izvika zvinokunda ngoma kurira. Vakomana ava ndivanani chaizvo? MaGD6 asina manumber plate vari kumawana kupi? Information yevanhu vekuZANU-PF ndezvimwe zvakadaro vari kuzviwana kupi? Ndiani munhu ari behind the scenes, munhu mukuru? Vana vafamily yavo chaiyo ndivanani? Zvikawanikwa information yese iyoyo zvinobva zvatirerukira, nekuti maitiro avari kuita vanoratidza kuti aiwa pavakatsika pagomo chaipo. Other celebrities have also weighed in panyaya iri kuitika. Vamwe vari kumira namai Jeremiah vachiti aiwa ichokwadi, vamwe ndo vari kuti kana itoriwo deal gone wrong. Wana Shadaya vachiyawo nedzavo 2 cents. Anyway, Shadaya hatigari tatombomutolerata. Zuva the Ebentete ndiye wauya nenyaya akati veduweka. I hate to be the pooper. Correct me if I'm wrong. But the situation of my Jeremiah, shouldn't she wait to speak in court? I believe speaking on someone's platform before court will help defense poke holes munyaya iye. This is not content. Please be wise. So mai Jeremiah vanzi dei mambo mira, nekuti pavakazoita live yazuro iya vakataura zvakawanda, ende vanhu pavanozoku cross examiner mama lawyer yaka anenge atoisa tunyaya vachiterera vachiona kuti where can they break you. Be careful on social media and content creators apo. Some things are not content, my Jeremiah. Speak to authorities, not content creators. As much as she was venting and trying to raise awareness, kana angare merwa, there are always professionals or relatives for you to talk to. It's always wise to let the authorities handle this matter first for the sake of justice. Justice will give her more closure than social media reactions. You are right. As much as it encourages women to speak out, the law and social services alongside with family should have handled this sensitive matter first. Anyway, we grieve differently, and we are just sending her hugs. Should we be worried about the judgment, or rather applaud her speaking up? Because yes, judgment inogona kuva in favor of these guys, but even fact yekuti vaita speak out, vakomana ava patova ne that tag pafesi dzavo, kuti chero akazouya achiroora kumba kwenyu unoziva kuti uyu muti wakaora wakafa mukati makonye chaiwo. Hapana vanhu vakadai. Vamwe vati vane problem nematrix yakaendla nyaya zvakaipa. Vari kuti ivo vaburitsa mapicture emarepista ndobva vamaisa pa platform pavo, ndobva vanyora kuti Bautasa Engonga wepatemo.
That was so insensitive, and it might jeopardize the pending investigation because the guy can come up saying it was consensual. Nekuti iye atoriwo serial womanizer. But anyway, guys, the mistrust in our justice system, there has to be some evidence out there. Otherwise, sorry, I'm going to like most other cases. There are a lot of devils walking the streets, and they continue to ruin women's destinies. Culture of pacifying people in Zimbabwe is just too much. Tinotyisidzirana about everything. Tichipa more leverage to one hour. But anyway, guys, because you are not supposed to discuss before court. We need to learn to keep some things to ourselves. Since akasungwa, maybe dai yakangogumira pataka ungoudzwa kuti apane celebrity rakabatwa chibaro zvakagumira ipapo tozozvinzwa zvabva kukoti izvi hazvizi zvekuitisana mari nazvo. Unoiruza nyaya, unobuda pachena uchiti ndakabvisa hembe ndoga. Kuzvishuda chako pajekerere. Moti vanhu ivavo vane hama nemalawyers vaizopiwa advice vasati vaenda kuplatform kwamaititi kunotaura nyaya yavo. Then Biwe Shira wauyawo akati guys as socialites hazirewi kuti life yedu iri correct. Kuya kwatinoita pa social media and sharing our lives with you does not mean kuti we have everything chero mudzimba dzedu. Anyora akati ndakaona hobo macomments nezuro aiti he tinopuwa pressure nemasocialites but inga vanhu ava vanototamburawo zvinototiomerawo wena comedian ringori zita but hazvirevi kuti tinogara nemari every time. Tinotosvika nguva yekutiona kutoshaya kana dhora asi tinoramba tingokutandadzai pano. We can't look like our problems always. Tinongogezawo kuti tisabve taluka senge macharacters ekupenga atinokuratidzai pamaskits. Muone kuti shuwa tiri vanhu vakatokwanawo. But hazvirevi kuti mari tinenge tizekwe nayo aiwa tinenge tisina. Tinotomboshaya kana data chairo isu but tinongoya pano tichiseka senge zvese zviripo. Kunogona kuitika event wotadza kuenda probably nokuti watoshaya mari yeticket but hamuzvinzwisisi pano. Munotanga kuti hausapoti vamwe, hauendi kune vamwe, but munhu anenge asitorina zvachose. Kuevent kwacho ndinogona kutoshaya mari yeinstallation oye makeup chaiyo, ndoenda hangu neshoti yangu ndiri natural, asi pano hamunzwisisi because munofunga kuti vana zvese motanga kukomenta dai waisa wig, dai zvabuda nice shangu idzo wadzinyanira. Apa munhu hatorina kana dhora rekutenga imwe shangu. Topedzera takupinda pressure yezvikwereti chaizvo kungoti imi muti takapenga but tisina chatinacho. Tingori vanhu vakafanana nemi. Zvinototiomerawo chedu kushandisawo zvipo zvatakapiwa nedenga kuti tikutandadzei. Ndimi munotipa pressure. Tichapedzera toba nepressure yamunotipa nekuda kuti tiluke semacelebrity isu tisina chatinacho. Yes, for some of us zvinogona zvichitotifambirawo bobo. Patinoti tese pane pamunozomboti munhu akaita joku kana ikukumbira mari motanga kuti masocialites emuZimbabwe kupema. By the way, umwe munhu zvinenge zvakatomuomerawo zvimashuwa ipo paya but zvamuzvinzwisisi. Chatinacho mafollowers akawanda chatinowana every time, malikes amunotipa, and ndinokutendai nekutitsigira kwamunoita asi mari hatina wedu mutiwisisewo ipapo, musazonyanya kuti jaja. This came from deep down. Ichokwadi guys. Ma celebrities anopuwa pressure. Pamwe pacho vanopanana voga pressure. But it's also basically, if we see you performing for us, we expect too much from you. Handiti muri ma-influencer here guys. You influence a good life. Muchimaenda mazimota makuru, muchidini. But kungoti industry yacho haichabhadhari nekuti munotodawo kuti isusu tikupei mari dzemastars, isusuwo vacho hatitinawo mari yekuramba tichingokupai. But anyway, thank you Biwe Shira kuti vhurawo njere kuti tione kuti aiwa imimi semasocialites muri kutotambudzikawo. You are just people like us. Zvinosingotagwa ipo pano kuti tsvagai mabasa handizvo zvichirehwa izvi. Zvokwadi dai mabasa acho aiwanikwa zvetaingoti tsvagai mabasa, asi mabasa hakuna. Tamba yamuri kutamba guys. Whatever it is working.